Muri Zimbabwe akana kune munhu anovhura hombe akune mukomana anonzi Sengezo Tshabangu. Notoona kuti kubva mazuva akapfuura pakangoitwa Senate anga akanyarara ndobva azongowa aitaura mashoko achitenda vanhu kuti aiwa vanobva vamuudza magaramoyo achitukwa zvakaipisisa. Muri Zimbabwe hakuna zvakadai so. Satapinda mumashoko ataura aiwa ndokurudzirai wasubscriber wolaika wotina on the bell icon. Tamochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Nekuti Sengezo Tshabangu ane paTwitter yendo pake obva anyora achiti, fellow Zimbabweans, I wish to thank you all that stood with me during difficult times of my fight for democracy, transparency and tolerance in our movement. I feel honored to have been successfully appointed as a member of the Senate. I will serve my country well with undoubted patriotism. Ndo mashoko ainaitwa naSengezo Tshabangu. Sachingobva kuposta mashoko aya aiwa vanhu vanobva vauya vachimuzara, vamwe vachimu congratulate asi vazhinji hangu vachimutuka. Saka vanhu vanotaura mashoko ekuti you are a shame, you are not different to Abel Muzorero in 1979 when he gave birth to Rhodesia, Zimbabwe at the expense of the freedom fighters in the trenches. Vamwe vanotaura mashoko ekuti democracy my food, denying duly elected MPs time to serve their country, you recall MPs, no nominations for the resulting by-elections, creating 2/3 majority for ZANU-PF to change constitution, create a third term for ED, you are duly rewarded by beneficiaries. Aiwa, muri Zimbabwe vantu vanoona kuti vakatojamuka, vanhu vanenge vachipopotera Sengezo Tshabangu. Vamwe vanenge vachinotoona kuti ona rebel chinotimba vanenge vachiti well done Mr. Tshabangu, toona achatunga anenge achiti Senator Manyama. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoreplayiwa Sengezo Tshabangu aya. Vamwe vanosvika vachireplaya vachimuti if we get our independence, we are going to be charged. Muri Zimbabwe ndo mashoko anouya achiudzwa magaramoyo anachiudzwa Sengezo Tshabangu. Chimbotiudzai kuti munotidii pamusoro pemashoko aya. Aiwa kuuya achicongratulate pamusoro pekuitwa senator. Aiwa muri Zimbabwe pinda mucomment section medu. Saka vanosubscribe, like, pinotana on the bell icon. Tamochana maupdates andokupa pano paZim News Live.